Even if Baba don't know this, I love to talk to him on. I'll do my gosh. Oh, it's looking on. Why not? Jim, or born. All that. You want to have a ball. Kiss me. Some baby. And almost have a ball. And I don't but schedule this is right. Nice room, happy. How much plastic I do? I should have moved upon one on. I see the gas. What do you do? That's so bright. I'm one and a more. As many rocket as some rabbits. Now, Funga's wisdom from Solomon Manon. What was the government's woman underage? What is enough at all? Was one of that? Yes, Amai. One hour and money. Animal. Agaro. You shall not get to come into that woman. Animal. Animal. Rumaba. Go back as come one of my guys of nine. Nafamba leo zokana wazofara uzi umogara inini atimafunza kuti baba wangu wana ndiani inini pakuziva kuti ni baba wangu wana ndiani ndosaka mwana wacho aripo anogona kuzvipindura iye kuti baba wangu ndiani ai munhu vakakutizisa ndo baba wako asizwa kwabvunza pasana asina kuzicheke kuti naona ni baba ava wakuza kuti Amai mwakangwanisa asizwe ndichifamba nawo vanhu vangu nyika mauka sendapalizwa ndavona ende nini kana makazvikozvoshuka baba avo kuti kuisisa ndachapapa ndizveshe ataura wakandivanza mino zvako nokuti dani ndirapa kungoti ndakakangasa kunyora ndizo but famba nini nyaya ndikufamba naishangano ndeyekuti mwana wangu anofanira kunge ari kuchikoro ndo zvakaita kuti ndimutsvage nokuti kuchikoro haako nawaane mwana apa ane mwana fisa ndakazozvinzwira kuti pani kuti ane mwana ichingautsvagira musa uchienda uchakupa musa dzakudziye aivakadzao woziuridza chokwadi iwo kapedza kuna baba wako ndifamba inini umiti kufamba inini wapedza kuna baba wako nguva yakareba sei seyakareba baba vaseyakareba nika sekretary ndibvunzire mubvunzo senguva yakareba yakareba nokufungeini senguva yakareba May this year. Last year. Last year. Total me before tapizina angatoyongomba pamwe kwa kuti ndizokwira dare nyaya kuti nguva yanga yatorebesa kuti kubva May asi kuzobva May apo tisvike nhasi ndopanda tisaona ndishuya baigara ndichimushaya ndizozererana mabainini inini pauri kutaura kuti wakapedzisira kunyanya ndinoti last year kana last year but one pane pawakamboti edzi kwarai last year but one ndisiri kukanganisa saka wamupedza vakamupedza ndokubvaita zvinenge zviviri Bobazo mwana azokunganiswa mwana azobata baba wake. Ndakavataura. Mwakoza chichi. Inini ndakavasirosha manje zonzungu ndikwenye ndizvokutaza. Inini ndakavafonera. Mwana ndaona kuti akayabisa.
ndakavazivisa ndikati ndo zvaita mwana. Ivo vakandipindura zvandakudzokora kutaura, vakandipindura vakati ndonguva yandakamira pesa ndo zvandaita. Iwe vafana iwewe ude hwako. Amai wako ndo wafana nokuti imi ndinoudza mwana yazvino kuchengeta. Saka ina handisi kuita zveitoko, handisi kuuya. Kana ndazofunga mushe ndichauya. Ndomindudza vakandipa. Zapikise mashoko. Nekuzotaura wataura chokwadi kwavari. Vakandifonera. Vakati ndakanga ndatombouya. Ndikati amai mwana, ndiri kunzonzi Vakaroodza mwana. Iye anga aripo. Iye aripo ndandida mwana kangu kadiki. Kaadzimai vangu andina. Ndikati kuya kwandaita inyaya dzekutendera pasocial media. Handingadzitedzeri. Kudai mumwe mukunzi Vakaroodza mwana. Asi ndasika kuzvitedzera. Iye anga aripo akatoenda kunditengera drink. Manga muri muna April last year. Nemari yake uyu mwana wangu anga ane 15 years. Unokuri wangani kuti uona 27? Apa monditengera vatakanzerana. Ndikati nyaya idzi dzaita kuti ndiuye pano. Amazwa ndizozva ane 16. Ndikaendepire pinomusana. Ndabva ndati zvamataura kuti izoni mwana zvaakisa pafunasikiti ndozvaita kuti ndiuye pano. Aigara nambuya wake. Vanova amai avo ambuya vangu. Ndikati ndikunzwa kuti mwana anomukomana ari kumuteera kuchikoro. Kana zvichiitika ngazvo zvapera. Iye achindwa akatondiperekedza nemwana wangu kuti mukomana ariko vari 3 ndikavatora pichi muroti mama muna April anditi ndabva ndaenda ndikangoita almost 2 weeks anditi ndovakandiffonera dzimai vangu vangu vakugara kushamba manje vati mwana anga vakondiona kushamba asi ari kunzi kumba haana kusvika vanga vaudzwa manje nemunin'ina wavo ari kumba kuti mwana haana kusvika mandirana ini ndakatanga kudza adzimai vangu vandinavo kuti mufonere unoti zvinowirirana kuti mama angadai rini yangu ingoringa asi kudai haana futi kudai kuzosvika ini ndikazokwira bhazi kuseni ndikasvika pamushamba nyama ndikasvika adzimai vangu vavasikwa ndikasvika kuna amainini ndikati amainini mwana aishezvanga banguru mwana haana kudzoka ndikati kufunga kwenye ari kupi ndozvandaitaura zvezvi zvino kana paita missing person kudai ndikandiende kumapurisa ndikabva ndatobva pamushamba nyama mamuna amerika ndomuna meri makaremwa last year ndobva ndaenda kumapurisa pashamba bye ndakasvika zuva radaiso handiti iwewe zvakuti mwana wamushaya wokufungidzira ndikati inini hangu kuti mwana uyo akashidza nemunhu waari kufamba dzena afanira kunge atiziva asi hazvisi zvinobatika asi chandikuripota choti mwana haasi kuoneka foni yake kana ukaifona haidaira mapurisa vakaedza kuifona ikaramba kuita ndobva ndabva pashamba kape ndichinorara kumba kwedu pasirevo avakandifonera kusena ndakudzokera kanzi azodaira foni kanzi akuti zonini musinganditsvage zvere kwandiri kurichi kwakanaka ndikati saka atozotizira kamwana ndikanzi ndakati alright animazvona ndobva ndatotaura ndikati ndo zvandaitaura zviye kuti musaregere mwana achiisa pamafoni mukamusaidhira atosiya chikoro kamwana ndaenda hangu kuharare saka zvazvinoita manje ndezvekuti chinhu hauite zvokumhanya ndakananga ndikangogara 1 week vandafonerwa natezvara vangu hanzvadzi yavo vanova sabhu kugwamburo zvandikataura zvendafungidzwa kuti pano varipo handisi kuziva ndo vakandifonera vakati tsanga tikukudai kuno kune mupurisa abva kwamambo bushu tikati kwamambo bushu madiri kundipa nhamba dzake zvikanzi ini ndakati nyaya iyi zvikanzi nyaya iyi yemwana wenyu musikana nini pari kunzi akabvisirwa pfuma vandati kana zvakadaro zvinonetsa hazvichaita kuti nditendekane ndakabva ndafonera mukoma wangu inini anoshanda kwaRado tikava tiri 2 tikati hatichasvikira kwaambuya kumba kwaamai vedu kwatikaroora apa wanga uzere mwana apa waziva kuti wamusungwa kwamambo futi ndakasvika kwekwe ndikati tsano ndauya ndikatosvikira chiwamburisa uya mambo nyaya yekuti handikuti zita rake handiriziva foni yandaishandisira yakatora sikati ndikabva ndazvirekota zvaaitaura akandibvunza zvikanzi baba inini Vakaroodza mwana ndobatangira vakandikati sori shangamira iyi nyaya ndikatomboifambirawo asi ndikatozofuna kunzi mwana akatizira ndikatoisa kumapurisa ndikaiti kupe referense yekuti kumapurisa ndikatoripotawo kuti mwana ndikamushaya ndobva wafona kumapurisa vakati shuwa tabvuma kuti baba ndakuroodza chi mwana izvozvo watobvuma izvozvo ndatokuswa mumwe kuti waroodza chi anda izvi vandati ndinotenda kana mandigutsika zvikanzi inini ndakutoitawo sadombo wako kana kuti investigation office okutsvaga kuti mwana ari papi zvikanzi munhu watiri kufungidzira anonzi Romeo tikuti tikamufonera isusu akuramba nyaya iyi animazvinzwa mukoma wangu is an intelligent guy ngoti akakubasa tabva paipai tikati saka ambuya vedu vaichengeta mwana kwete ava
mambo asawutezwa tikatona wabvunza vakazviramba kuti vakabviswa pfumo katani zvotenda kana mukasvika asi patikabva pana uyo akakushandisa intelligence nebasa ndobva arevha mupurisa uye akati ashorisi nyaya tinayo dhoketi tinayo apo dhoketi wanga watorasa ivo havaiziva kuti munhu ari kuvafonera kana ndinayo mupurisa yakabva andifonera zvikati shamwari statement rakatinyoreseka iro remwana rei rakarasika uzoya tizokurekodha futi mandatoziva kuti inyaya yekuti arevhwa nemukomo wangu ndobva taenda kwaambuya vangu manje tikitisi takatashedzwa ambuya tauya takatashedzwa kwasabu tiri kunzizo takabatana nemi pakurodza mwana ichokwadi here kuti ivo vakavaripwa adzimai vangu manzai igore rapera taura ndikufamba newe tabatataura kana zviripo zvakaitika madini kuti tiwadzane munhu wobuda pachiyeni uyo akutsanangura ndapiwa intelligence kuti nyaya yekuti iwoenda kusaiti kwevanhu shuwa takaedza kupenjeredzana kuzosvikira zita romukomana rakabuda rokunzi romini tobva taenda kwaari mapurisa ayo akandishedza ndikauya ndikabva ndanyoresa futi statement kechituva ndakuramba ani mazvona but mapurisa aiti zvarekodha isusu aizviririsa kune ava ndobva ndati apa patikutangwa kwese kwese asi sekuru wangu hanzvadzi yamai ndobva ndatora nhamba dzavo vandavapa nhamba ndakase kumbotaura nemuzukuru pamwe kunyara kuti uza mukomana wakako vakaedza kutaura naye vakaramba ndati sekuru zvazvake zvakaita manual imimi neni handi tinoonana naambuya vakabereka mudzimai wangu tikanogara last year amai nini mudzimai wavo mumina mudzimai wangu aripo tikarangana tikati isusu chitipedzera kukwasha kakuda pfuma tikatowirirana tikati zvinhu zvikuda kuzvita chihwande mukunzwa zvandikutaura mama takagara tikawirirana zvese pachaitika vaitesha kuti vaizonokonfema kumapurisa mapurisa vati kune dhoketi mukangobvuma chete iwo wasunga zvino ava maja zabrenza aiwa zvaitoitika aiwa mapurisa zabrenza kuti vakaenda ngakudzvidzanisa noti noti ndai ndikaenda uku zvaizonoika ndaishakuti zvandaenda kuinvestigation yekuku zvikuzobuda sei kunovana zvese izvi ndinonzwisisa zvese izvi wazvisisa ndinenofu mwana wako vanapanopawaimisa uyu mwana utanga kuti ngawe kudai ini mambo wenyika uyu mwana wako ndikufunza ndifamba sina ukama wako bhozi uyu haanganzwi mambo kupfuura iwe zvinoita indikufunza pane missing link iwewe nemwana wako makapadzana nemadzimai ako vini andisi ndikuda kufamba newe kuti anzwisisa kuti uku ndatoona chitsosi chacho chese kuti amai avaishidza munhu akaisa mwana wavo mini ndizvozvo havasi kuti wowo muzivi ndizvozvo all the same imi mamai kumhuri kwenyu makatodya mai yemu ndomafungiramo ndizvozvo vakatodya samama vanhu vari kuchengetwa aiwa iwongota yeintelligence ini ndakakwarawo futi handigare pano ndisina kuzonzwa pedzinza rangu indikuti nini pane vanhu vairi two wrongs doesn't make one right vanotadza vanhu vairi apaoneke mumwe munhu achindiri right amai ava ngatirege kupanisha mhuri kutisava kuita nevanhu ngatirege kupanisha kuti iwewe nekuti wakakwanisa kugara nemwana ngatirege tsvage way possible mwana udatoa kuti mwana mudiko rekagarisana hauswa ndikusekera kuti baba kutaura zvosho tikuedza kuumba chinhu but tine nhafu tekutsvaga kuti torarama sei both parties ini handisikuda izvozvo ngatibatsirei mwana ari musituation handizvozvo ndikamubvunza izvozvo pamubvunza mwana wamubvunza uyai pano agara ndikudzenzi muzonzwa mhiri yakomukwa nomwana wo ndavaudzanisai yangu ndichaswa nomwana azvinzo naisisi muzvimbo unomuziva anonza anonzi munyaradzi munobvuma here naisapo nhasi ndiri kushandisa imini hanzi muzive mwana anonzi munyaradzi munofunga here ndizvozvo kana vari varikutaura vanofunga topana munhu kana vari varikutaura topana munhu vanofunga hatifa kufunga saka zvavataura ndizvozvo ndokuti ndiye muridzi ndakuti chiba achimuridzi murume anozive nyika yaatoanabereka edoaa ndikaika simwana keti achaita sei anyuma wati romeo
Zamuru funga minister ndapa ndawapa sprout already. Asimana chindi. Atunia. Bozo, ndio tuli sama. Ndio tuli. Ya mozo. Munyara zana ndo. Tuko ndo bezi. Tuko dilane mwana mbili. Ani bazindwisa. Tuko dilane mwana mbili. Saka kumba zetu zatinazo bereki isusu vairi zikupanisha mwana. Ndaona mumu wake sema tushamsika bazi 16 years alio. Nachanga nginda kudo. Ile zvakakuwa mwana parugara kuhakupi. Ndambudzo kana kwa mama. Process namboita effort yokuenda kumnyarazi. Kozande kusiba kwa mwana kusangana. Wasana nayo chipo. Ndakasangana nayo 8. Wait. 8. Tawati zitu. Ndakasangana nayo 8. Pane kwatenda nozwa. Kuchikorokoza. Waiteko. Ndira kuti uone mhosva yako nemuzimai wako. Waiteko. Mhosva inovaisira iri yani. Yakwenda uko. Inokusara iri yani. Inokusara iri vabereki purazingi mesa tirikuona zvekuti zita raRomeo rataurwa nababa. Romeo akazvinzwa kuti wakanzi wapapa nhumbu mwana uyu iye isiriye nhumbu yake achazotiwo kudii. Tirikuona kunge Romeo achazoyemswa apa Benjamin nababa apa vasvibisa zita raRomeo vanocheneswa sei. Amai nababa vane mhosva yekuabhisa mwana akadaro. I'm sorry. Mukati mesvombe ndodarike takanga ndiri kunharaunda kunogara munhu kune mumwe munhu anoshandawo nemitemo takabvunza nenyaya iyoyi akapa ubohwe hwekuti pane munhu anonzi Romeo Robert ndiye anova murume wemwana uyu akabvisa mari ita 3,000 nababa vamai vandosapo amai vakabvurirwa tacho nemukuwasha uyu Wakaitwa getacho. Wozina ndikusinatora zviro. ndinogona kuona apangotaura Wakaitwa getacho basa riseva. tacho batachiwa Auzoda wana vai. Ndinokutumisa. Ndira ukuwo utajibuka. Uyu kana achinyepa tonga nomuzvai. Asi mwana mudiki. Hani zvotigadzisa. Namba 3,000 wakaiteka. Andina chandakaona changamira andina chandinochashasha kana chandakanzivira andina munyaradzi uyu inini uyu mwana anditaurire semwana pamwe aiziza kutya kunditaurira inini ndakazoramba ndichiedza kutaura naye akazogara nagogo wake. Gogo wake akasvika pakuvaudza kuti aiwa ndiye anonzi munyaradzi wachona aisezvo inini ndine kwanguwo kwandaishandawo kumaminda kuye kuita chichikorokoza iye wachiendawo ikoko kunoti agone kuti kuita sei kunonga matombo kutisana sematombo zvizaitisi. Saka inini semakompoza kuwanda kwaakaita handina kunge ndaziva kuti anonzi munyaradzi wacho ndiyani. Aiwa kame zvokuudza mwana kana asvika mimba panguva yandakamutsvaga ndakuda kumutsvaga kuti tione kuti nyaya yacho tigaimise sei timutore timisa tifambise nhau dzacho haana kuwanika nanhasi kuti ndimaigara nemwana mwana kusvika pakuzvara mwana inini mutadza kuti aishena une nemasisida kuti unopira nyaya nyauye baba wacho vasina kuuya. Inini zvaiitika semunhu ndinenge ndisinganyanyi kuziva zvakawanda inini ndakapira baba wacho sababa wemhuri baba wemhuri wacho ndiwo akatanga kundisasa munhu vaakutaura kuvillage and kune mablocks emamaizi hakuna munhu anoshanda mubhuku asingazikani nemudzi kuti munaikwemai ndakuda kubvunza kuti mwana weko akanosangana munyaradzi unova ndikoko akazosangana munyaradzi vakaita zvavasazoita muridzi weblock iroro kana kuti muridzi wemaini iyoyo panhumamatombo ndiani uyezve sabhuku ikoko ndiani anofanira kuziva munyaradzi sabhuku ndame nyanzadzi yako tatobata nyaya iblock racho
I'm sorry that. Hey, Mona, really? Everybody is happy that it's kind of I did with Zimbabwe. Mwanasika, kuna urefu. Ukanya kunika zenu, tunasinge so. Ya ichakuda. Ani ichakuda haimese. Because the village never. Ani ndio. Village never. Kapinda village mom. Haziweza wenga asango information. Tumunazwe bakukura mimba ikule. Ani batazana batotana zaidi. Amanari abanishi. Ani mimba ndio. Usikai zangu wanawali mnaona like ashizira. Ndio Nanzwa, mazwari patarwa 3000. Mane mkurunga zitekaenda mazwari. Ausole shangana. Mutundira kwa. Inina mamnzukira vacho. Inina ngomatiza antizi. Nasuka zo. Manzirani yakaita pambuka. Ndo manzirani yakaita. Nyaya ipapa na pande kuti ndoda kuti ndikuonese ndipewo mukana. Ani ngona mai vatsoko vakagaraka pasaidi. Uya ana mai vake. Ambuya vangu ini. Varipo izvo zvari kufema vaichengeta muzukuru manzwa ika tezvara vangu inini vanhu vababa vava vapenyu manzwa ika havamogari manzwa ika asi pari kuuya vanhu vandisingazivi saka ndiri kuti uyu mwana wevawe hapana chaanokudza ichinosaidira ii ambuya vangu vakafambira nyaya ndichitovatuma ini kuti vachiyedzera mugwasha inyaya kuti vakatozonzwa kuti ndakumusungisa vavatsikira manzwa ika asi kutaura nyaya isingabatiki manzwa ika asi nyaya izvozvo ndakuita kungichii natenda inchadaenda kuona mwana ndaita sezvangu amuona Changabi. ambuya vangu vari pamusoro asi vasiwo unara kupa information asaba kuti mambo ambuya vangu ndo vaichengeta andizvo ichokwadi zvino ukatongori kugogodzera mai avo kuti semamasosazvinga unyaya vanokuzoti ndiyari kusapota ini kuti ndakashungudza bozi apa nditoke kunzwisisa amuna ukama name ini vanondiziva. Alright, you will have a Zana was a son, and you got to come on. Whatever Mosa one wants to Kuma. Kanamuna, I involved Manyai and Pops. Could I pay? I should say leverage, would I come mambo? I would tell us, can I come back anymore? One of them under age, I don't say, Cassie down my lady. Yeah, you know, to come back. One information. You know, Shansage, do to do it. Yeah, this can more than but sitting here information. Duda, Amai, Maui. You wish a married. What about Hanzvadzi yavo inotonga vane nyaya vane nhau vaitaura imanya munonzwa pakabhadharwa mari vazokomukomana vanzwa musikana uyu vakabhadharwa mari nomukomana kuti asari kudare nekuziva mhosva ichadoonyaya iri papa apa varikuda kuti sabhuka
achishanda zvokuti kana panguva yekutagwa yamachi yalasi kuroti yakarapo function saka sabhuku futi ngaadaidzwa wepa ambuya amai vedu ndokuda kisezvo pane zvandiri kuona zvangwati ndofumira kungotaurawo tumashoko ndoda kuti vana baba vadzidzewo kuchengeta vana kana masiyana baba namai make sure kuti kuchengeta mwana kuti ari kuenda kuchikoro ari kudya ari kupfeka kuitira mangwana vana vedu vasazoite musikanzwa yokusvika pakumitiswa vachiri vana vadiki. Saka ndiri kumbira vana baba vari muno kana anamai kuti kana masiyana ana baba ngavachengete vana vavo because mangwana vana vanozomitiswa inini dati vese uyo akatochemoza anotoni mhosva yake ngaacheme zvake kutsvaga kuti zvakafamba sei kuzofuka chikomari. Responsibility it works hand in hand nemarose. Ini ndiri baba ini amukana ndiri vana vangu kuti vakudzidza kuti akurarama kupi azitei nyangwe ndisingada amai vacho handiti zviri kuna amai mutima wenyika unobva kuti vana vanorarama vana amai but zvinokuti mutima wachinja both parties can have the custody of vana. Ndiri mambo anofamba nezvinhu saka ina handisi mambo wokuti ndinoenda kufamba neuchipa mhosva yako hatiri kuramba ukarwara kuti ikadzi mwana dakurakidza asi kuti une mhosva yako custody yemwana aunobva waita sekuti mwana miraka wakatumira kuchikoro zvese ndinazvo ini zvekuti ndinazvo kubindura ndinazvo kaini unouya nazvo imimi amaiwo chimbomirai imimi waamai ndinazvo kaini mwana vakaona chiteva musikanzwa muchiozokugodzero makatuti ashimati mwana andi vakundinetsa chimbonditorona ndatozvisa danga neukama naamai mukadzi mutsvawa baba handizvozvo mari ichienda through ichienda unobhadhira kuchikoro. Inini ndaito akauya uno ndaito ndanomutenga mainifomu nehanzvadzi yacho ikuma mainifomu mari yechikafu okay alright ndaanopedza paita unotaura nemwana unotaura kumbura kumbavhunza kuti zvauri kuti vanibhadhara chikoro vanitengera mabhuku zvese waita zvese waindiitira kuchikoro kwandaidzidza inini kusekondari ngawandibudze kuti waibhadharwa mari havatoziva kuti waibhadharwa mari 1 2 bhutsu yandinopfeka chaicho havazive kuti isaizi chii hembe yandinopfeka havazive kuti isaizi chii kana kuti ndaijei mapurisa unozopinda nyaya dzenza kudai tereni kuda alright twaregere ana kuzwa mapuwa kuti kuzitakura kuna nazo kumba ini iwe mwana aunaze jeno kwa ha au kazi wa iyo chabai uruletseka apa tisisuka mwana akaiswa mwana wake responsibilities emaroza kaabhisi ari mobile ndichakupai vazhinji amisuza tine mutemo kutonga zvirwere watinoshandisa kunani nani anogeza kuita mwana anoroodza mwana kana anosiya mwana asingaenda kuchikoro. Saka ndiri kutenda mubereki vachati paputa vachatimbovavarira pana ndokuti tibatsire mwana wavo vose zvinotikonofokasire ndaona ndo vanhu tikufokasire madolars ngatifokasire kuti tibatsira sei mwana kuda kudzokera kuchikoro kuda kuita nezvei kuda kutengesa
Ukiona tengesa chini. Pale utengesa kwa wani. Shilingi. Unozitengesa. Wakadaro wakuzitengesa. Wakadaro wakuzitengesa. Chauda kuite mupenyu wako chini. Alright. Unotengesa. Nyara zideno wako. What is it? Amai sudah main satu bulan satu. Nanti gerak itu berjalan. Bos orang saya naik, belum bisa bunyi. Unani proof ukaza kwa ipata mwana. Proof ya singa wa leka. Wanawe aidza kuti omonza kupindura. Anditika form 1. Ndoba peta lockdown. Anditika abaenda kuna mai vake. Na ndatombvisa kuna mai akaita kugara naye. Ashigara kupindura. Aba ndambadara kupindura pakavharwa zvikoro. Ndopa akazoti ndachada kudzokera kupindura. Ndanodzidza kuma simba. Mari school fees zvese nemainifomu zvaibvira kuti ini nditsvaki dzvai handigare saka yekumasimba handina ndoonekwa mishamba nyama neyekudhemo ndovanawo masimbe kamarisisaishokwana achivhare maripotsi achipise maripotsi handizivi zvetokoyakadii Mwana uyu ndiwe kuchikoro kwakumasimba kundoziva zita rake wani ndine madetails emajensi vachinoona nawo nezvevana kumasimba so that tichatsvaga zvese zvatrue vachizouya nasabhukoni vabereki kana tichajensi vachikodzera kuuya kuzokupura munemwana vana vepamasimbi vane hunhu hwakasika vana tingatemesana musoro nekuda kwevana ndinotomboenda dzimwe ngurimendi vanenge vasina zvavanoziva vana amai musapupurire vana kana tinomwa musableme vana baba zvakare dzimwe nyaya dzatinosangana nadzo medhemu vaidzungudza musoro tichitora odi but nyaya idzi kana dzazoenda kumberi dzinonotsikwa dzongonzi community service saka toda kuti nyaya dzimboya kudare dzepamasimbi nyaya iyi chief navandi kukumbira kuti timboinvestigata ndichafundamende ndikumbira zita remwana kana mapayment esa muri kutaura kana baba vaibhadhara zvisinei kuti vamwe vasina marisiti kana vaibhadhara vaibaba vacho tichazvinzwa kubva kuna hedi ndinofamba navo maita basa unotoshanda kunoka ndikoisa unozwana information inotisestarako handiti maibhadhara andasitarani aiwa kuti kumasimbi ndovaibhadhara pandiona information yekubva kumubhadharira kushambanyana ndokwandakashedzwa nahedmaster ndaitumira ava marescue fees vasingabhadhara ndakabva ndabhadhara mapilisi ese kumshambanyana nefomu 1 usanganzwa tu mazuva yane yatuso case ndichazibatsira about masimba ndinani permission chokwadi ndozonga ndaitumira mari mazita usanganzwa tu